Hama dzangu nyaya yangu yakamira yakadai. Last week but one, varungu vangu vakati aiwa, tiri kumboenda kunze kwenyika for a month. Though wakabva zvako Kumusha muna December, wadii wambodzokera hako Kumusha umbonoona mwana wako since uchiti une mwana wechidiki ari kukumusha. Ndikati aiwa kazvakanaka. Kasi hameno chakapinda mukati mepfungwa dzangu. Ndikati handisina kuzivisa anyone ari Kumusha kuti ndiri kuuya. Sezvinei ndakabuda, ndakananga kumakombi, ndakagadzirira zvinhu zvangu, ndakapinda mubhazi. Wanga uri musi wechitatu. Ndakafamba sezvineiwo, takakurosa zvakanaka pabhodha. Ndakasvika pachivi kunova ndiko kumusha kwedu around 3 am. Kwanga kusina kana transport inotitora kuti ndikwanise kuenda kumusha. Kasi ndakaita lake ndikaona imwe motikari iyo yandakakwanisa kuti kuhaya kuti inondisiya kumusha ofuchi kubva pachibi office kusvika kumusha kwedu kwadavira it's about 45 minutes. So ndakasvika kumusha, mota iyi ndakazoiona kuma4, ndakasvika kumusha kuma 4:30 to 5 there. Ndichisvika kumba paya, no one was expecting kuti ndiri kuuya. So ndakasvika ndakatonoka ndine mfaro. Kasi hameno kamwe kahanda kahangorowa mukati mwoyo wangu. Ndakasvika ndikanoka pamba pemuroora wangu nehanzvadzi yangu. Vakavhunduka sei vachindiona. Vakavhunduka vachindiona, tete mauya. Ndikati vana vose vakamuka vachindimhanyira. Munongoziva kana munhu abva kujoni kumhanyirwa kwaanoitwa. Kasi chakandishamisa, takudzwa mwanakomana wangu handina kumuona. Ndikati ko takudzwa. Murooro wangu ndipo paakachinja kufesi. Ndikati chii? Dzanga dzava kuma 5. Munongoziva zvinoita vana vadiki. Zvikazi ndakamwana kahanzvadzi yangu, takudzwa akasiya mbudzi hana dzichibuda nezuro. Saka mai vangu vakati mangwana makuseni umukire kunotsvaga mbudzi idzodzo nokuti dzikadliwa nemakudo unofa, ndiri kukuuraya. Saka takudzwa anenge amukira kunotsvaga mbudzi dziya. Ini ndifunge kuti kunotsvaga mbudzi kuma 4:30. Nechando changa chiriko hama dzangu. Musi wacho kwaitonhora. Musi wa 21 July, musi weMonday, kwaitonhora hama dzangu. Ndifunge kuti mwana wangu aenda kunotsvaga kwanzi mbudzi nekuti akavhurira ikabuda nechimbudzana. Hama dzangu ndakagwadziwa mwoyo. Ndakabatikana, takagara 5:30, 6:30, 7:30, 8:30, 9:30. Mwana kana kudzoka. Akazosvika kuma 11 mwana. Paakadzoka, hama dzangu ndakachema. Ndakamutarisa kudai, akasina kana juice. Akaita kuparika nechando. Apa mbudzi yacho yaishewa, mwana airatidza fiye kumeso kwake. Fiye imwe yekuti airatidza imwe fiye yekuti abhisi yacho yaitwa. Ndakafunga hama dzangu. Nepasigrosara ndakatakatenga. Ndakatakata kuhondera munhu wose. Hembe ndakata kutengera vana vavo vose. Ivo vanga vakatogara zvavo vachitodla umba vakapfeka zvinodziya. Mwana wangu achinzi ari musango ari kutsvaga mbudzi. Ndoda kokuyeuchidza iwe hama dzangu uri kunze kwenyika, especially kuSouth Africa. Nehama dzako dzakuchengetesa vana, be very careful. Kana uchienda kumusha usataura kuti ndiri kuuya. Chingweri kana wasvika. I was shocked. I got the shock of my life. Ndakatora mwana wangu. Chero mwedzi wacho handakanazombogara. Ndakatora mwana wangu ndikatengesa ndonoona nhamo naye kuSouth Africa ikoko. Kana ndichinofa ndonofa naye ndiri pandiri. Ndakarwadziwa kuti nechando chino mwana wangu womutsirwa kunzi kwanzi kuenda kumbudzi. Hama dzangu, don't trust anybody.